Makadii sekuru? Aiwa, ndiri kuno muzukuru. Tiripo. Sekuru, chekutanga ndingada kumboziva kuti nhoroondo yekuti Sekuru Madzangwe inobva kupi? Sekuru, makabva nekupi? Zvakatanga sei kuti muzonge muchirapa muzuva ranhasi? Ah, raunobvunza rakanaka muzukuru. Ndingangoti zita ramunonzwa rinonzi Madzangwe iri izita ratateguru. Ndizvozvo. Tateguru vabereka madzisekuru ehomwe ino kubva kare. Mudzimu ukatombopotera mune imwe mhuri, mudzimwe dzimba, ikazobuda zvikazosvikawo pahomwe ineyi. Asi Madzangwe agere munzvimbo yeDhariweni, ndo mune rukuvhute rwani rwake. Rwake. Kufamba kwese kwaraita zita iri kuti vanhu vazoti Madzangwe, haa, anowanika uku nekuku nekuku nekuku. Akasumuka achibva muDhariweni, mumusha maMushowani. Ndo padzinde pane rukuvhute rwaMadzangwe, mwana. Aiwa, ndinotenda sekuru. Panguva ino sekuru, kune vari kukuonai vazhinji, toziva kuti mhuri yeZimbabwe nevamwe vari kunze, mhwere dzenyu dzine matambudziko akasiyana siyana vanosangana nezvinopingaisha mukati meupenyu. Panguva ino vanongada kuziva kuti saka ndezvipi zvinokwanisa kubatsirwa naSekuru Madzangwe mukati meupenyu hwavo. Vanenge vane madzudzo avo, vobva vanzwa muchitaura kuti munomakwanisa here, ende zvinenge zvichifamba sei? Aiwa, rakanaka raunobvunza muzukuru. Ya, tingangoti tine zvatinoita mumatare panhau dzevanorwara. Pane zvirwere zviri kuti netsei makore atava anaya. Zvirwere zvingangoita semhuka yamungati kensa iyei, touya zvirwere zvimwe zvakaita sana pfari, zvechiwanhu zvese, zvirwere zvinongokonzerwa nechiwanhu, tinobatsira. Touya vanoshaya mbereko, touya wekuti varohwa nezvinhu zvitokwani zviye, zvitokoroshi zviya, touya vamwe vanoshaya mishando kana kumukirana mumadzinza kuti aiwa, mwana wanhingi anofanwa kusangana nedambudziko reurombe. Aiwa, vakatiziva isusu, aiwa, tinenge tichivayambutsa futi vanhu vapi ivavo vakaromba, vanenge vakaromba vachitsimbirira vamwe mumamisha. Hatinobatsira futi, zvingava zvimwe zvirwere zvatinotarisira kuti tingabatsire sei nyika kunova nematambudziko. Aiwa, ndizvozvo sekuru. Pane nhau yanetsa yegumbo mumba, gumbo panze. Iyo nyaya iyoyo yekuti haa, munhu anenge aenda kumushandoku, mudzimai wosara kuita zvaanoita, kana kuti mudzimai ari mumba, murume ari kuenda kwaari kuita unotsvaga mamwe ana marwei. Saka nyaya idzodzo dziri kunetsa idzodzo, vanhu havasichagutsikani vanhu vavakatora. Idzodzo munodzibatsira here, nyaya dzekuti mugadzise dzimba dzichaparara? Nokuti haa, dzimba dzaparara sekuru. Ya, ndingangoti ipapo rega ndikubate muromo. Inyaya yekuti pwere dzinenge dzisati dzasvika kuna Madzangwe. Ipapo ndipo pandinoita zenze napo manje, pekuti vanhu akubuda kupoya. Aiwa, tinazvo zvakawanda zvatinogona kuita, zvatinovataurira mudare muno. Tinogona kuisa isusu mudzimai wemunhu kana ruware rwekuti haiwa, maita rese ramaita, maenda mudzimba idzo dzinoitirwa zvese izvozvo, unonoona pasina mukadzi wacho. Wakadisappear. Kutambana ihongo. Ndizvozvo. Touya tine rimwe ratinoita futi rekuti aiwa, iwewe munogona kuwanikwa muri kungotambudzwa ipapo pano, makasungwa nenyoka muri pamuri ipapo, hamubve, hamuna kufa, mangobatwa muri ipapo. Vanhu vese voungana, raakutofamba nenyika. Pane parichaitwa chiwande wande, raakutotenderera nenyika. Touya rimwe rekuti aiwa, unogona kusangana nenyuchi, kufamba uchirumwa nenyuchi chete pese pauri, kusvika waritaura kuti aiwa, ndakaita ripi? Ndakaita iroro. Toita remajuru. Aiwa, murume anenge achingodyiwa nemajuru chete, achingobuda achitenderera nhengo yake iyoyo, achitenderera nhengo yake majuru. Rimwe ratinoita futi harakati wandei, zvichida Tingatopedze zuva rese. Asi rerukawa, aiwa, ngavauye zvavo, movapa mbozha nhare idzi, movazivisa kuti aiwa, Madzangwe Ari kuti rese ndinoita sei? Ndinokwanisa. Ndinoita dzimba dzichengeteke mwanangu. Vanotora zvisiri zvavo munovaita sei? Munhu ashanda, munhu ungotora chisiri chake. Wawa weruoko ava. Weruoko ava. Zvataurwa neaitirwa ruokoyo rauya achitaura kuti ndiro raanoda, ndo randinozadzisa mudare. Handiite rangu rekuti aabirei, ndotoita rekuti raakurukura iye ndiro randinoita sei, randinoteera. Asi pfuma yemunhu haibatwe, madzangwe anoramba. Pfuma yemunhu haibatwe, inofanwa kushandiswa nemwene wayo. Nemwene wayo. Nemwene wayo. Saka matsotsi munopedza nawo? Aiwa, mbavha ndinototi uyai. Vasi vari kubirwa pfuma. Uyai, pfuma haifanwa kutorwa. Kuti chawashanda iwe mbozhanhare yako iyo, youya munhu nekuseri anyamura. Akwete kwete. Unomhanya kuna madzangwe mwanangu. Rinopfukudzwa. Rinopfukudzwa. Mbavha unoiona iwe. Rangu randinoita pamatsotsi ndeyekudzoka nechaatora kwauri ichocho. Uya naye mudare mupi? Munhu. Ndavo. Akasadaro zvinomuwana. Aiwa, anoparara. Kaona asina kuya aparara ari kwaari. Mera unenge wakurukura iwe mudare muna sekuru. Alright. Aiwa, tinotenda sekuru. Handizive kuti mune mamwe mashoko here amungada kutaura nevazukuru venyu panguva ino. Nezvakare kunogoita kuti vazukuru vari kunze kwenyika vanenge vane maproblems. Maproblems ati kana wakurosa bhodha kana kuti wapfuura nemunyanza uchienda akusiyana newe. Kune vane madzudzo vari kunze kwenyika vanoda kuziva zvakare kuti sekuru vanogona here kuvabatsira vari kwavari koko. Tichipendera redu chirongwa imi muchitaura mashoko enyu ekupedzisira. Ya, ndingangoti vari mhiri kune vamwe vatinokurukura navo mumatare muno pambozhanhare. Chengahomwe chikomana chiye chandinenge ndinacho ichi ndo chinogona kubaya baya. Vanoziswa vakanga vachida kubatsirwa nemishonga yemumatare, kutitaurira mafambiro ainoita nekwainoiswa. Vamwe tinovaisira muwangerengere, toikanda yoenda nehameno dzinoenda nemumhepo idzi, yoenda mhiri. Zvavaitira kwakare ikoko wagachira wotisuma kuno, tochivazisa kuti chiita rakati, chiita rakati, chiita rakati. Aiwa, tinoshanda navo. Tinotenda sekuru. Mazvita. Ndinovimba mhuri yeZimbabwe vari kukuonai, vese vachada kukubatai, nhamba dzenyu ndidzo dziri paskirini idzodzi. Vanogona kubata sekuru Madzangwe vobatsirikana mumatambudziko kana kuti mumadzudzo avo vanenge vachisangana nawo. Tinokutendai sekuru nenguva ino yamatipa. Mazvita sekuru. Pakanaka vazukuru, ndinotenda imi mozivisa mhuri yeZimbabwe nevese vari kunze kuti aiwa, ngavatibate pambozhanhare idzodzo. Tatenda mwanangu.